Nauye giving yakanaka inoti basa raMwari rifambe zvakanaka, but as a father responsibility yako kumhuri yako. Alright, hauna kuvaka imba, uri a good partner kuchechi, washaika mhuri haigari muchechi. First things first, chechi yekutanga ifamily yako. Chechi yekutanga ifamily yako. Vana vako vadya here, vawana kwete kuti unoita mbiri yekunzi unopa kuchechi, family ichitambudzika. Iera kana pakatova nemufundisi ari greed and hysteric anenge akukuvadza. Iera mhuri yako ndo chinhu chekutanga. Usati wabuda panze kutangira muJerusarema. Hausiye kuJerusarema kuchichemwa uda unofadza kuchechi. Chechi inogona kuvhara, mhuri haivhari. Ndo mhuri yako iwe. Chechi kune chechi dzakatangwa dzikavhara. Big part naye kana yavhara vanoita sei? Vanosiya, but chiri permanent mulife mako ifamily. Anything can happen kuchechi. Yeah, saka ane era respect to ombe, responsibility to ombe family. Come into the right reason. Amen. Wakainge imu wanano yako. Nyaye wakafambira. Unasati kune vanoda marriage more than atamurora. Why? Because anga pressure kunzirorwa. Saka pa akarorwa chaanokoshesa kurorwa kwete akamurora. Amwasatu wantu washona yakadaro mira ntsogorore futi. Unogona kuita mistake yekurora munhu anoda marriage kwete anodai wewe. Nokuti vakadzi zviri natural kuti marriage vanoida. Wekuzoda yairi subject but panoti marriage mainingi panodiwa. Kuzoda ningi ipart 2, paper 2. So chari kuchema nacho tiri paper 2. Katsangwa hard working anozodi but half kaida kurorwa. Kwete chakamurora kurorwa ndoko haida. Wozoni katsika kekuwanzirana panzapa. Kuti eji ausatororwa. Saka svika palevel yekungodawo kurorwa. Yekuzoda chakamurora yato part 2. Saka chona mudanani but hapi pamba. Kana kopopota vanhu vatenda kutsika paura unozondofira pano ari kuda marriage kwete iwewe. Vanosekana panzapa. Munhu ngwarira kuda munhu anoda marriage asingade chiri kumurora. Because kune pressure kunzo yekupinda mu marriage. Kwete mu relationship, mu marriage. Apa ndakudza zvomba. Sarorwa munhu kakatipi chete. Unomubvunza munhu kuti marriage kana kuti inini zvinhu tu zvakasiyana. Saka chona munhu akaita muvhango refu chaanongodai basa. Even aine nungu anotoda basa futi. Pastrike pakambani nane nungu anotoita strike. Manager ngaende kana akaenda uri kuitei. Nesina musoro akatambira anotoita strike futi. Haasi kustrikira musoro, ari kustrikira pay. Sakushaya musoro itori part 2, but pay acharungoida zvakadaro asina musoro kudaro. Saka zvinoita kuti mukadzi ade marriage chete kungonzi ndakarorwa zvinotodiwa. Kuda akakurora yachoice yake, but ichoice yesociety pressure kundizerera usati warorwa. Anosekana panzapa. Saka zvinoita kuti sei marriage yako ine problem. Chine problem haisi marriage, chine problem relationship. Marriage itoripo. Siwombanzi. Pane imba ndikurapa. Hallelujah. Kana kutopaza zvina mashuwa ka. Tsana unobva nechiki pa. Akauti masoro wangoda kurorwa chete but ausi serious name. Anambodaro. Hallelujah. Get the right reason. Why are you in marriage? Why are you going to church? Why are you going to school? Say wakawa ne vana. Sautona kune munhu andiswa cheni. Kusungirwa maintenance. Kusungirwa kuchengeta vako kwete vepa next, kwete ve government vako. Azvaifanira kusungisa munhu man. Inzwa kudava nawo wakabereka. Panotanga kuti iswa cheni kuti uda ufa nako. Saka kune vanhu vanongoda vana. Zvekuzochengeta itori part 2. Anongoda vana chete. Ndikangowana 4 vangu vekudii. Munhu anoda kuitira vana haatarise kunhamba, anotarisa kuti can I afford? Mwati ine 8 andwadi. Andiri panapa ndidoka na 8. Toda. Anotoza kuti 8 vanopinda busy. Havafanira kuberekerwa nhamo, vanofanira kuberekerwa upenyu hwakanaka. Zvandinoafoda nekuvavarira kuti zviitewo zvakanaka.
Sangwa rekurorwa nemurume anoda vana kwete vekuchengeta, anoda nhamba. Baba ndoda 8 wangu. Osoro mutamuti yeda isiye mweya iye mwari ari mweya. Atina matwa mweya nemuzokwadi, but yeda isiye mweya. Iye ataki dei. Ataki zuwa. Ataki inosvikira pachechi. Mwende kubemwe level ya ataki muchechi kwete pachechi muchechi uri muright church inoteera futi. Unoenda kwa mkuru wa Sunday school. Pano bari zonzi kuda ina wana panza vanoita noise. Ne uri mkuru utobuda. Mtaurira ka zvimwe zvigaro zvichika mhani. Kanga uchinzwa pachiparidzwa ndinongori panze nevanhu. Ndo ataki yako ka. Timoni roto zoti ukaramba uri muservice unopona. Saka piwa chigaro chekuti kana vana achita noise unobuda nawo mobuda mesi. Iye ataki kuchechiyo. Satame nemweya chini akagraduate. Satana anotanga kunetsa iwewe akatanga Adamu naEva kudhara ane experience. Kumachechi anotera ane zvaanoita imomo futi. Pane scripture anoti Jesu apinda mukereke mamu nemukadzi anga akakombama musana. Anga ane challenge yebackbone. Dhimoni rakaopressa musana. Savanzi anenge akakotama kudai. Jesu ndokubva amuona. Zvinotoda Jesu kuti aone. Wachakukombamisa ndechekuti usaonekwe. Unenge uri munhu mukuru but unenge uri kwapano. Aone zvesize yako unoona zvaona wadiki. Iye ataki. Samadhimoni ndo atondingwadza. Kutokumbira kuti Ishe kana matidzinga musatibvisa mudunhu rino. Oye kudzingwa ini si problem, but in the area of influence. Saka base area ye influence concerning your gifts, concerning your skill. Tine vanhu izvi zvinofana kuitika muupenyu hwako. Ukaexpect kuti people will celebrate you nedhiziyo iyoyo. The world haina kumunaka zvekudaro. Nyika inenge inotofarira munhu ari ku-wrong side kana ari ku-correct side. Nyika haifarire munhu ari kuda Mwari, inofarira munhu ari kuda rebel against God. Because nyika haisi church. And sometimes even the church, you find people who discourage you in the church. Man, nobody was there. There was a moment in the church I was kudenga. So don't expect to be right every time. I was kudenga bro. Church kunonyewa munhu. Muchechi munonyewa munhu. Muchechi munolemba munhu. Muchechi munosemwa munhu kusarudzwa muchechi. Akusudenga. Jesu akazodzwa mafuta Mark 14. Nemumwe mukadzi akazodzwa mafuta Jesu anodhura. Vadzidzi vanokombera maoko kuti tendera mai vazodza leader wedu. Vakati what a waste. Dai atengeswa mafuta apiwa nherero. Hapana akafara kuti Jesu aitirwa zvakanaka zvinodhura. Vakati vonga ari kutambiswa. Vachitotevera Jesu wacho. But paakazodwa perfume havana kuti better. Vakati what a waste. Beware of people vasingade the best for your life. Zvakanakisa zvikaitika pauri yengo yachikufarira ndopa vanomanifesta kuti hakufarire. Iwe unosati kune vanhu vanokuda nekuti hauna zvakanaka sei zviri pauri. Life yako vanotichinjei. The same people vanomanifesta to become the devil. Life futi iri physical. Kune zvimwe zvinotoda personal decision kuti ubude mazviri. Zvinotoda kuita sarudzo. Munhu ane inonzi will power. Pamwe pacho unongotota mwechine saka ndiite zvakati. Kwewewo wacho unombofungei unodei mulife. Unoziva kuti wakaipa anotrasta mafungiro ako nekuita kwako. Or I will download this way. Chakaita kuti Satani ari Satani. Ndibatsiro ndinzwe musheka pa. Mwari havana kusika Satani. Mwari vakasika angel yainzi Lucifer. But iniquity was found in him. Nokuti wakafunga ndakutora chigaro changu chende pamusoro pechigaro chaJehovha. Which means chakaita kuti ave Satani harisi demon thinking. Which means thinking is more than a demon. Because kana thinking yakagadzira Satani. Zvora kuti Satani hadi kupindwa
vane dhimoni kutave Satani. Kusati kwaane madhimoni akatoita Satani nekufunga. Kufunga kuri powerful. Mind yako ine nyaya. Bato yemunhu na devil inotangira pamind. Research kana isiri complete. Unopinda mu business, which is a good thing, but nekuti une half truth, awashaiwa wisdom. Wisdom ndeyekuti chiziva zvese zvinodiwa pachinhu ichocho ozonati pane profit here. Kumusha kwairoiwa munhu ane chigayo. Bandikadiscover kuti magetsi aunoshandisa pachigayo, chigayo bucket $1 kugera munhu musoro maybe $2. Magetsi ekushandisa pakugera nechigayo. Wewe kugera anoita mari dareka wechigayo, but yani makosti akawanda emagetsi because isimbi dzedze. But unoisona kuti munhu anenge achingoti ane chigayo, but outcome zvikunyanya kubuda zvii. Sa munhu ane wisdom anocalculate kuti izvi zvinoda magetsi akawanda, zvinoda mashoma, zvine mari yacho. Sa wisdom unotanga kuanalyze chinhu usati wapinda muaction. Because kazhinji kacho vanhu vazhinji vanongoda dai ndaitawo zvakati, iwe wacho zvakakunakira. Ndizvo iro zvaunofanira kungochiita. Are you wired to do it? Not pamwe pacho tinopinda muzvinhu zvokuti very talented to do is we are fighting hard kuti tizviite. Saka chinhu chausina grace or gift or deeper understanding yekuchiita, get wisdom. Amen. Wisdom inotaura ichiti kuna Muparidzi 3 verse 1 Ecclesiastes, to everything there is a season, there is a time, and a purpose. Saka uchaona kuti ukasaziva purpose iri kuitirwa chinhu, reason iri kuitirwa chinhu, nenguva inofanira kunge ichiitwa, unoita chinhu ukashaiwa success, but waita chinhu chakanaka chakapa vamwe success, but at a certain time, nokuti time ino create a value, time fact inokosha. Ndakanzwa mumwe achiti zvina basa. Kana una wisdom haukumi ndenyaya usina evidence iri complete, it's very tricky and dangerous. Wakaenga baba wako nokuti wakarambana namai vako, nokuti wakarerwa kwaamai, unoda kuti amai vako udzira baba wako anga right ndina ndakaipa. Information yawakapiwa ndeyekuti uende mudhara iyeyo. Baba noti munhu asana muntu wamai anoti inini mwanangu ka iri munhu ari right, amene baba wako mhepo dzakangosimudza wakaenda. Ukazotsvaga hama dzekababa kanawo baba wacho, ukazoudzwa uchaona kuti uri mwana ufanira kujaja. Remekedza vabereki vako ubude munyaya idzodzo. Why people are wicked? Vanhu vanocreata nyaya varambana dzisinobvira dzaitika. Vamwe vanogadzira nyaya yekuti vakuramba munhu asina chaatadza panyika panapo. Saka ukaona single mother wakati kusarongeka usachengeta dzimba, kuna tsano vakanakirwa zvokuti havadi mhuri. Amai vaitoda mhura, but vakarorwa natsano vakaeredzwa nana marwei. Yongoti vane mashoko ako aya usina full information, imbomira kujaja vanhu. Chengetai mabasa, hamuna kurongeka. Akatodzingwa manager ada kupinza hama yake, haana mhosva yakaitawo. Munhu aizitakambomadzingwa mabasa. Unoona hapana nyaya mufana wake ndafanira kupinda, but uri kumushonzi kusarongeka. Uri kuchengeta basa. Marombewa nawo. Nandakarongeka vakanditsotsa. Munhu ane wisdom haashandi ne-half truth, haagoni kujaja nyaya asina both sides of the story. Saka kuna vanhu vadati ufe uchikumbira kwavari, kuna vanhu vadati ufe uchikumbira nekubhega kwavari. Dzimwe nguva hama idzodzo unadzo dzekuti havakupe mari yezvimwe zvinhu, vanokupa yesadza. Paunoti ndine project yandinoda kuita, vanoti mari iyoyo hatina, but itenga 10 kg. That's love at another level, but itori hatred at another level. Zvakanaka kuti undipe chirauro pane kuti undipe hore. So anokupa hore akakumaka kuti hakutiche kuraura. Sandaimbonetseka imwe nguva, how can a millionaire fight a street preacher? Very possible. Asi kuona the street, ari kuona the breakthrough that will be greater than encounter ya Jesu. Iyo vanhu vekujeriko ndo vaichengeta Bhatimeo, ndo vaimupa mari. Ko kana makamumaka makadi kuvharise kubhega kwake, vakati yekubhega hativharise, tinovharise yekuchemera maziso. Saka kune vanhu vanonakirwa nekuvakumbira. Kuvakumbira kwaunoita, kuchema kwaunoita kwavari, they are okay with it. They don't want you to have breakthrough.
Wala tungoji to face another day, but not have a breakthrough for next season. Awakupa shukuru wanakupa shidiki. Wana sadi wakakupa staki imwe business unusimuka. Sasa wanakupa esati. Iko kwa kushukudiwa imwe efu yakulemba but ine support. Your platform kuchina so ngatichengete dzimba idzi usarega murume wako anongoenda because hauna kurongeka kune vakarongeka vari kusiyiwa nekuda kumwe china. Don't judge people kana wako ari pamba. Ndakazodiscover kuti vamwe varume vasiri kunze vasiri kuenda kunzewo havana zvokuendesa kunze kunodhura. Kunobhadharirwa vanhu renti kunzewo kwasamuzvizive. Akakuti kunze kunodiwa munhu ndiani? Akudiwe munhu kunodiwa zvikwanisiro zvine munhu. Asikana ngatinamatire dzimba idzi. Vamwe mainingi murume wakaenda. Isu ngati wedu aripo. My husband munhu anozvibata. Akatobatwawo nesituation. Kunze uko kunodhura. Handizive varume vandiri kutsika manje ava. Emazuva ano vanoti boy here varume boy here akumana. Inetseka kuti sei munhu akasachengeta mwana wake anotoendeswa kumaintenance. Indaifunga kuti zvaifanira kuita easy kuti munhu ade mwana wake. But zvatinofunga kuti zviri easy zviri common hazvisi. Kune mweya inorwisa munhu nokuti wake waakabereka achengeta. Nyika pakutosvika kugara pasi kuti ngatisungei ana baba vasiri kuchengeta vana. Unozora dai kusina nasa. Vamwe vabereki dai vakafa nokuti vakabereka vana vasingazivi kuti vakaberekwa. Vabereki vakutopona nemari yekunasa ivo vane vana. Nyika yakagara pasi kana tikasaisa nasa vamwe vana marombe mwe mugara anofa. Raiti zvinofanirwa kureruka kuti munhu achengete mubereki wake. Hazvina kuita sekudaro panyika pane mweya inorwa nevanhu. Kana uri mubereki une vana vanokuchengeta ipambiri kuizwa Mwari wakuwanira nyasha nokuti hazvisi easy kuti ungonzi une vana kuti ane vana vazhinji vanotowana but ukaona mubereki wako unonzwa tsitsi. Kune mweya inorwa nemhuri. Ukaona mhuri yako yakangona paso muchinamata Mwari ipambiri kuizwa Mwari. Kudza Mwari ugare kuna vanotenda. Nokuti hazvisi nyore. So ukaziva kuti ndimwana kuva nemwana chaye muruoko handi chinhu chiri nyore. Kwauri zvakajairika nokuti une wakawanda. Hauzive pain inofamba nevanhu vanenge vachitsvaka mhuri. So kana mhuri ukaitarisa iripo inyangwe mukushaya kati nayo yekuti vana unawo zvinokudzwa Mwari izvozvo. Vanhu vakamirira kuti vatange vaona zvihombe muupenyu kuti vazowana nguva yekutenda Mwari. Zvazviri izvezvo munoziva kuti nzara chaiyo kunzwa nzara iropa sake. Reganitsanangure. Ukanyanyorwara unotomanikidzwa kudya. Kurani unosvika stage yekuti hauchanzwa nzara. Kutone mapiritsi anonzi maappetizer anokoka nzara. Ukatoona uchitoinzwa so ititi Mwari makanaka ndiri kuinzwa. Nokuti kune mapiritsi ekusainzwa. Every level stage yauri inoda kuti ugone kushumira Mwari wakasununguka. Munhu wese muupenyu ane chamwari chiri mari chekuti ukava nemeso mweya unogona kuchiona. Zvafana nevabereki vedu. Kana Bhaibheri chitikudza baba namai vako mazuva ekuramba anowedzerwa panyika. Kalenda rako riri murespect and honor yemaparents. Blessing iyoyo iri muoffice, iri muparental office haiwanikwe kuchechi. Hakuna kumwe kwainowanikwa. Zvokuti munhu akada kutokuroya munhu achakudza kuti mubereki wako hasi right. Chiyana nevabereki vako. Nyaya yekuti ndeyekuti kana vakatonzi vanoroya kana Bhaibheri chingoti kudza baba namai vako harina kuisa koma roti kana ari muroyi imbosiya kana achidhakwa imbomira. Office yekungova parent haisi office yecharacter, ioffice yekuti akaita give birth to you chete. So that reason yekuti akakubereka character does not matter. Akakubereka yeye ukamutengera shuga ari muroyi, you can still carry the blessing. Why? Nekuti kuti ari muoffice yake as a parent. Pakatoita
kune mhepo dzakatakura mapromises Mwari zvaakavimbiswa hazvisipitika. Nokuti kune mhepo yakatakura that promise ikaenda nazvo kure. But nanzwa shoko rekuti nyangwe mhepo yaivapo asi zvaidiwa naElisha zvakadzoka zvikawira mutsoka dzake. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikati ano. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikati ano. I command the ministering angels upon the grace of this house. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every demon rakatakura vana vako ukasara uchidza ubereka una mwana. The spirit of barrenness, the demon of barrenness, I command you now, I command you now, release those kids, release those kids, release those kids, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Chakatakura basarake, chakatakura basarake, chakatakura basarake, chakatakura marizake, chakatakura michato yake, in the mighty name of Jesus. Difference between a man and a husband. I'm sure ladies, you know. Ladies, I'm sure you know. Sometimes you know the husband or one natural, but men need it. And your prayer, you know, you are looking for a husband inside that man. May God turn that man to become a real husband. I prophesy into your life. May God turn that man to be a real husband. And I'll show you a simple difference between the man and the husband. Jesus said, go and call your husband. She said, I have no husband. Why? Because Jesus is another dimension of a husband to the church. Why? Because he's the one ready to supply the woman with the waters. Amen. But the man at the house sent this woman to look for water. But there is a man who has water already. Oh, yeah. I'm sure somebody's hearing me. Jesus. So a man who always put demands, but a husband who always supply love. Ndine shamwari yangu ya garden boy wandakapa advice kuti kamari kauri kuwana ita unyora ma subjects wakafuira we improve life paakanoudza murungu wake akati uri kufurirwa bozi kuno vanhu vanoda kuti ufere garden boy pa garden boy panotoshandwa ndo pekutangira but kufa uri garden boy era life pane painototangira kuroja one room kunoitika ndakagara mu one room nemwana aitoita form 1 musikana. But kuti tisvike mukufa tichidaro hazviite. Toda kutsvaga Mwari anotiwanira nyasha. Pane pekutangira pasiri pekufira. Stage yauri Mwari ngaakupe dzimwe nyasha. There must be a change, there must be a movement. Why? Because the future yako ne destiny yeupenyu haifana kurongerwa ipapa. Pane kwaunofanirwa kusvika, pane kure kwaunofanirwa kuenda. So ndiri pakati pekugara ndokumba kwatiri kugara iko quarter force. I had a phone call nemwe mudhara akanditi mfundiso yekuno. Ati shedza ndokubva aita for the same question. Muri kugara kupi? Tamutsanangurira zvikanzi ndepenyu zvikanzi aiwa. Zvikanzi hazvifanirwi kudaro. Ndokubva ati chitorai motikari iri pasi apa nema lawyers ari muoffice pasi apa na secretary endai munomaka stand yamuri kuda kuborodhiwa. Tikaenda tikanomaka stand paperwork ndikadzoka kumba nema title deeds. Mwari waona kuti mufundisi ari kuroja but kuroja hakusi right. Yeti pandinoroja pacho handiroje zvekubvisa rentka mahara full house kuma suburb but it's not enough. Why? Because haisi yedu. But takadekare pa zvekutozorora ko pane bhota pa zvova izvo aizvi. But Mwari anozvati tsana vari ngodzisa munhu. Bozi kuchengeta imba yemunhu ka? Kugara ipapo but kuseri kwacho munhu ari kuchengeterwa musha wake. Unozozviona kana akudzoka. Saka Mwari vakatirangarira ipapo. The same God must remember you. Ngazvive pakudziya zviende pazvinhu zvinobatika. Let us begin to pray. You know your story. Baba tinonamata. Mwari wakarangarira mhandara Maria. Maona kushandiswa nekuabuswa kwemhandara yainzi Abishagi. Mwari wazuro nhasi namangwana. Munosimudza marombe kubva muguruva. Vana venyu ngavarangarirwe Mwari. Nyangwe nekwavanoshanda. Ndataura favor. Varegere kungodziisa mambo nemakambani but wavo upenyu hudziye huve nemeaning. Vave nezvavanonongedzera zvinobatika muupenyu. Nyasha dzidururwe Mwari kumisha yavanobva
pamusoro pemhuri dzavo. Mwari wakatendeka, mutsvene wakarurama, ndinorayira mweya wokushandiswa. I reject, I refuse every spirit yeabuse, relationship isingalide kuwanano, relationship yeabuse, relationship yekushandiswa, mweya wokusada kurorwa nekungoabuswa. Ndiri kurayira Baba upenyu hwomwanasikana ngavarangarirwe Jehovha, ngavarangarirwe Jehovha, ngavabviswe mugumbeze risina ine destiny yavo, ngavabude mugumbeze risina ine destiny yavo, nezita raJesu, nezita raJesu. Spirit of abuse, I command you to go. Spirit of abuse, I command you to leave in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mweya wekushandiswa, mweya wekuabuswa, maoko ngabate zvinoendeka, maoko ngabate zvinoendeka nezita raJesu. Abishag spirit, Abishag spirit, Abishag spirit, regedza upenyu hwevana, regedza upenyu hwemwanakomana, regedza upenyu hwemwanasikana nezita raJesu, nezita raJesu. Dzimba ngadzivakwe, michato ngaichatwe, zvavanoshuvira ngazvibatike. Mwari wenyasha, batai mwoyo yemadzimambo nevanoshandira Mwari, ngavavanzwe, ngavavarangarire, ngavagone kuvaonawo sevanhu, ngavafungurwe Mwari pavanogara, ngavafungewo Jehovha pamusoro pemhuri dzavo. Taneta kudziisa mambo, taneta kudziisa makambani, taneta kuvaka zvevanhu, takuda kuvakawo zvedu nezita raJesu. Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka. Ndataura Baba kusimudzirwa, ndataura kusimudzirwa nyangwe nebasa raanoshanda. Elevation Baba, elevation. Times atira, it's hard to find true love. Why? Because love chatochisaida aso. Muna akunze pane zvandiri kutsvaka. Unongonzwa kuti ukangonzi musikana akangoti I love you too, watone chikwereti. Paperi hour kutonzi maneus musoro haisi love. Why? Because chato chikwereti chiside hustle, but chakanyeperwa kunzi chinonzi love. Saka inotonzi love chai inonetsa kuwana, it's hard to find. Why? Because pane zvinhu zviri attached pairi zvimwe zvisina ine love yacho, but rekuti munhu aomerwa nelife and haana option. Kune munhu waunyatsona kuti ndakachihwina, ndakachakandida, but chaizvo dai zvinhu zvakabalance zvake zviri haisi type yangu, but aomeserwa nelife zvekuti apedzera angoti I love you too. Sama mama I love you too maside hustle. Prayer haidzinge nhamo, prayer inodzinga mweya wenhamo, chinodzinga nhamo kushanda. So when people don't know how to work, prayer haidzinge nhamo, inodzinga mweya wenhamo, but chinodzinga nhamo is what you do. Nekuda kwekuti ukanamatirwa demon repoverty rikaenda, iwe ukasahodha, ukasatengesa, unoita nhamo usina mweya wetsvina. Nekuda kwekuti iwe wacho hauna kuzova neteaching yekuzoti chinopedza nhamo nechinodzinga mweya wenhamo, two subjects dzakasiyana. So the church now ine challenge yekuti people are migrating, vari kutranslate, vari kuchinja machechi. Uku kuri powerful, ndakuenda unonamatirwa, kubatwa musoro usina kubatwa mukati memusoro, halfway deliverance. Nekuda kwekuti kubatwa musoro uri kunamatirwa, kubatwa mukati memusoro uri kupiwa information inoita kuti uve nestrength and stand and do things. Samuchaona kuti nekuda kwemasituations nekuoma kweupenyu, vanhu vanonyanyoda kubatwa musoro wacho, vanotoda kunamatirwa, vanhu vanotoda kuti dai mufundisi aita zvakati. But nyaya hombe ndeyekuti people must give time, ngavazvipe nguva yekugona kugara pasi vachidzidza, vachigona kuziva kuti izvi zvinofambiswa sei, izvi zvinoitwa sei. Nekuda kwekuti life iri practical, although life is spiritual, but the other side yacho iri practical. That's why I always tell people we are not heavenly minded to be earthly useless. We are heavenly minded to dominate earth, which means the information yatifana kuita acquire on the ground yatinotofanirwa kushanda nayo kuti zviitire zvakanaka. I'll give you an example. Tikaita crusade, I believe in the God of miracles. Vanhu vanotenda mina naye Mwari, but ndikati vanhu hendi kunamatire pakauya munhu ndikamubata musoro ndikati from today be an engineer or be a doctor. Munhu yenyangwa ane kutenda kuri maari, pane kakudhauta kanopinda maari kekuda kungoziva kuti mana usina kana grade 4 grade 7 ongozi be engineer azviite, kuda kuti une information yaunoziva naturally kuti kana pakauya chinhu chiri empowerment spiritually pane hindrance inobva nekunatural side, nokuti pane zvinoda kudzidzwa nekuti zviitwe kuti masuo azaruke muupenyu. So the challenge of the church today, we lack knowledge. Knowledge haisi pa preaching, knowledge iri pa teaching. Knowledge ye preaching ndeye kuti Mwari unogona, ndirambe ndakadaro upenyu hunochinja, ndo yakazara muvanhu. But kuti ini takasumuka tichireceive evangelist, I receive. Kuti ini ndichagonei
hazvina kuudzwa munhu akangoudzwa kunzi Mwari anogona uramba wakada gore rino nderako. I always tell people matheme ari right, gore rino nderako, but mugore racho unenge uchiitei mugore rako racho, because kana usina zvauri kuita mugore iroro theme haimbokupa chinhu. Theme yataurwa rikanzi gore rino nderako, be fruitful, multiply, gore multiplication. Multiplication is very tricky. Anything, any number, any figure times 0 ndi 0. Kana pakadeclare makomborero million, as long usina chauri kuita hapana chinobuda. At the end unochinja church. But one thing I know chandaka discover, munhu akachinja church haachinje Bible raishandisa. Kuti ari kutoratidza kuti ndini ndiri dofo zvangu. Information iripo but ndine nharo. Ndinongofungidzira kuti pamwe pane church iri special. The special thing pakunamata Mwari is for you to get information. Kuva neruzivo. Jesu wakakunda Satani aitaura achiti zvakanyorwa zvichinzi, a written word. Kuda kuti Jesu ari Mwari, mweya washe uri pamusoro pake, kuverenga hana kuregera. Nekuda kwekuti aikota zvakanyorwa zvichinzi. The devil chakamuita sketch chikamubvisa pana Jesu kudhila nemunhu ane information, knowledge iri mumunhu. Saka vamwe vazhinji vanofunga kuti aiwa ukada ndezvemafundisi zvekutsvaga kuverenga Bhaibheri nekuda kuziva nekuda kudii. Mufunge munoziva here kuti kuverenga Bhaibheri chido hachisi chipo. Chipo kuzorinzwisisa in a deeper way to teach. But for you to learn unofanira kunge une chido. Saka vazhinji zvimwe zvinhu vanofunga kuti chipo hachisi chipo, chido. Kutoverenga Bhaibheri chitori chido, choice. But vazhinji vanoti ndezvemabhaibheri ndezvemafundisi because vane zvipo zvacho. No. The church must come to a level yekuti munhu anofanirwa kunzwa nzara nenyota yekuda kudzidza, kunzwa nzara nenyota yekuda kuacquire information, nekuda kwakuti kana Mwari achiti vanhu vangu vaparara, istatement yekuti akatobvuma Mwari kuti uri wangu.